Akandibhabhatiza vanenge vachiita so. Akandibhabhatiza matiketi yo. Hello guys. Sorry, network icheta ichikata guys. Sorry, mondiregerera ndangoti zviwira vanhu zvakauya ndinongozviunzawo pavanhu handiti. Amunoti muri kundinzwa here? Amunoti muri kundinzwa here guys? I don't know kuti muri kundinzwa here. Amunoti muri kundinzwa here guys? Ndipewo signal yokuti muri kundinzwa. Ndikuona ma comments. Guys, ndanakirwa ku TikTok sei nhasi ndiri live ku TikTok. Ndafara guys. Ndafara ku TikTok guys. Ndandiri ku TikTok ndafara. Hi Fiona, hi Mataishe. Thank you guys. Ndandiri ku TikTok ko Chiplayer Music. Tafara tudatodzokera ku TikTok. Lucinda, Merry Christmas. Ndachitofunga kusendera message. Merry Christmas Lucinda. Thank you guys. Thank you. Hanzi tikunzwa. All right. Aiwa Edith ndazobata munhu uya ndazomubata bo. Ndandiri ku TikTok guys, kwandiri kumbofadzana ku TikTok. Ndapuwa ma gifts guys. Kona chikuza zvema gifts zvinoshanda sei kana kuziva. Saka takapedza apa todzokera ku TikTok guys. Tichinakirwa ku TikTok. Ndani chijiva video ndarova jiva sikana ku TikTok munongo waiva. Ndakubuda ziya nekutamba guys, but anyway ndauya panapa pane munhu andibata. Pane vamwe anzvadzi vandibata vari ku America guys, munhu mukuru. Vakaenda ku America vadedzwa neshamwari yavo vakaita visa, vaka-apply visa, vakariwana, vakagadzira zvese, vakaenda kuma interview zvese, vakawana visa rekuenda ku America. Thank you my Paida, thank you, Merry Christmas to you too. Saka nhasi vakazokwira vakaenda ku America vakasvika nezuro. Vasvika ku America nezuro, phone number yavo yavanga vachitaura naye nemunhu anga akavadedza handitika munhu yanga asingasadairi phone yake. Ndobva vakumbira umwe munhu pa-airport phone kuti vafonere munhu uya. Ndobva munhu yava pafoni, ndobva vafonera munhu yoyo. Munhu yoyo ndobva angobata foni paangonzwa kuti ndivo. Ndobva atodropa foni. Thank you Semi Tips, thank you. Saka baba vari stranded guys. Munona ndopa ndo wamoyo wangu chinyevenuka so guys. Ndo wamoyo wangu chinyevenuka kudai. Baba vafunga kuti pa vanhu vose rega ndibate sisimeli ndivaudze dambudziko rangu guys. Munhu mukuru vakandibata kati sisimeli inanguka ndinongokufonowa yangu ndakanyarara mutondizivi ndete dambudziko rakati ati saka baba vatofunga kuti pa social media pa rega ndibati vane sisimeli nditsvagirwe help. Saka ndozivawo ndozikanawo kana zvimwe zvinhu zvakanaka. Handingozikamwi nezvinhu zvakaipa, ndozikamwawo nezvakanaka. Iwa zvandifadza guys. Saka ndauya kuzokumbira rega ndisa kumagaraji. Ndotoida Range Rover. Ndotoida ini handisi kuda iyoyo, ndikuda Range Rover. Ndindochuza zvandoda nditi. Right guys, saka sorry yenyu ndikuita ichitiza network. Inoita ichitiza ndikufamba saka network ikuita ichitiza. Saka guys, baba vari stranded guys. Baba vari stranded. Anditika vari stranded baba. Variko ku New York ku airport. Vari pa airport. Saka vari kukumbirawo kana pana anokwanisa kuvabatsira. Andika kungoti avapewo accommodation kusvikira musi wa 1 January. Ovabatsira kuti nokuti anzi zvinenge zvakaomera vari munyuwa kuti vatsvage imba. Vane mari yavo. Andika vanoda room yekuti vakwanisa kudini kugara. Vane mari yavo. Saka vanoda munhu anovabatsirawo kuti vakwanisa kutsvaga one room yavo yekuti vabhadhare imba yavo vagare. Antimaona vasanetsa munhu. Saka gift watevera futi. Thank you. Ndandina gift chawanda ku TikTok uko. Tichinakirwa zvedu tiri 1275 amene abadachifaigwa wena. Saka vari kukumbirawo guys ari ku America, ndikukumbirawo team America ari kwanisa ku accommodate baba bujandazi ish guys kusvikira musi wa 1, so it's only for a week. Musi wa 1 then you help him kutsvaga imba. Vane mari yavo. Happy birthday Edlin Mutwini. Vane mari yavo voda kubatsira kutsvaga imba because munyuwani munzvimbo yeNew York hapana wavanoziva. Munhu waunga vaendera ndiye vadzimira foni handiti. Saka vakasvika mo vane mari yavo wabatsirawo kutsvaga imba handika voenda kunogara kumba kwavo. Andimaona. Saka please yesi Audrey mapa kuenda kurova so mufana. Saka kana aripo guys ari ku America ku USA ku New York
handiti kana ari pari kuNew York anokwanisawo kuvatora. Please, Yesifai, thank you. Kana pari kwanokwanisa kuvatora guys, hanzvadzi yedu ichi ndinokumbirawo nemweya waMwari hanzi nasichengisirwe handichazivi kuti inorevei because kwandiri inogona kureva zvinhu zvakawanda. Andikuona saka if you say your and you don't finish the statement, I cannot guess what it means. Andikuona because inogona kureva kuti matiomesera, kana kuti hakuna zvinhu zvakadaro, kana kuti kushora, kana kuti amen. Saka tikahwisa kuti zvinorevei, kana aripo zvake anosundwa nemweya waMwari, panapa tinobatsirana. Pano tinobatsirana guys, panapa patinobatsirana. Here this platform is to help one another. Haisi platform yemajokes kana yemafanize kutukana babava vato remember vatoziva kuti kune munhu smell vakaricha vakati vainda kuna any socialite, but vaziva kuti ndokwanisa kubatsirwa ndeukuku handiti, and he called me vakatsvaga namba dzangu vakafona. Saka kana aripo antika anoda kubatsirawo hanzvadzi ava vane mari yavo, ndavabvunza kuti varikuda kuzodini handiti, vakati vakapiwa visa ravo regore. Antika vari kutoshuvirawo kuti vanenge vanoita zvekudriva matrack izvi, vari kusuvira kuti vakapinda vobva vatsvaga asylum here, vosika asylumwo kana mhenoti nguva dzachena dzakwana, but right now vane mari yavo yekuti vakwanisa kutsvaga imba. Andimaona vane mari yavo. Okay, hanzi mukurwadziwa saka mukataura tinoziva, mukangoti inoreva zvakawanda tisingazivi kuti mukurevei. Andimaona saka ndarwadziwa tobva taziva tatonasa zokukota zvisiri izvo. Vanhu vanogona kukota zvinhu zviri wrong ichimina zvinhu zvakanaka anditoona. So yeah guys, kana varipo zvavo vanoda kubatsira dhisi hanzvadzi vadzimirwa foni guys, please. Uri kuNew York handiti kana kune imwe nzvimbo yekuti vanokwanisa kukwiravo vauye, handifi kuti right now vachine choice kuti vada kuNew York chete, maybe vakutongoti chero kwavanenge vangoenda kwekuti vakwanise kuona munhu wavanoziva, nokuti voko kuchaziva hapana. Guys, please get hold of me WhatsApp handiti, only if you want to help him handiti, if you want to help him ndibate kuseri ndikuconnecte navo hanzvadzi ava mutaure. Thank you Janet Edward, mukwanise kutaura chi navo munzwisane, nekuti vakavata paairport nezuro he managed to book kuti vavate paairport, but vari kutaura kuti zvikunodhura tete chaivo. Actually ndamboda kufonera ndikati ndoita kunge ndiri kupai mutoro muri kuAmerica ndimi tete. Kune hanzvadzi iri kuNew York yakalenda nezuro, munhu angavadaedza vachitaka kuita mavisa and everything achivati uya kuno akabva vadzimira foni. Avadzimira foni ndobva vakumbira umwe munhu wepaAirport ndokumbirawo foni andimoona ndifoni, ndobva vafona neimwe nhamba munhu ndobva adaira paakanzwa kuti ndivo akabva vadzima foni, iko zvino foni hachatopindi andimoona kureva kuti haasi kuvada. Saka vakastaka vari paairport yeNew York vakavatapo zuro. Nhasi havana kwekuti vakwanise kuenda, havanawo kuziva. Saka vanga vari kukumbira kuti kana paripo anenge achikwanisa kuti avabatsire kusvikira musi wa1 January 5 days to come, then obva vabatsira kutsvaga imba. Ndo handizangu kuti dzimba dzinongwasa ikoko room yekuti vagare vachitsvaga basa. Vanenge vane mazveku vanozvokudriva izvi, vari kuconvince kuti basa havashai andimoona, then vowana basa avo vogara vachiroja one room yavo, then vati vanoda kuzosika time vari kuNew York kukuletu. Aiwa vari kuNew York kuAmerica. Thank you Clara, vari kuAmerica kuNew York ndokwavari. Saka kana aripo anoda kuva anokwanisa kuvabatsira, anodake kuva handisi kuva musi kumanikidzwa guys, anonzwa mwoyo wake uchida kuvabatsira. Kana une garaji rekuvapa kuti varente andika, noti mari yavo vanenge vanayo yekurenta. Kana une garaji rako rekuti urente varente, uchivatora wovapa garaji varente, vachitsvaga kwokuti vadini vaende andimaona. So ndo nyaya ananzi ishamwari yavanzi nonzi George, ishamwari baba vamunhu mukuru. Handifungi kuti kutokati ndipe mabhicha George vangabvuma, handifungi kuti ndiyo type ndivaya vana baba, ndivaya vana hanzvadzi vahombe vanhu vakatozvidzikamirawo zvavo. I think kuona kwandatoita and vasive kuti ngatomboti ndipe picture George ndiposte vakabvuma, handifungi. Havasi vanhu vanoda zvedhirama, ntooni baba vedhirama. Saka apa ndikungotaura kana pane anodawo zvake fishi because address zviripo pavaita application yevisa. Kasumi handiti kana chiro chita application yevisa yachona handiti hatinoisa maaddress emunhu iyeye, but wasvika paairport ukafonera munhu kuti haunditore handiti, munhu akatanga kukuvharira foni woshandisa imwe foni odavira onzoti ndiwo kata foni uchaenda kuita free kuenda kumba ikoko here. Ndatovabvunza izvozvo ndikati hanzvadzi mune address, vakati ndinayo hanzvadzi ndinachikwanisa kuenda, but zvaatanga kunditaridza ndichiri pano
handika ndinonogara sei kumba iko kutidza kuti handitodiwi. Akanditi huyai asingadi. Saka ndinoenda sei kumba wakadaro. Ndatovabvunza mubvunzo iwoyo sumi. Andona ndatovabvunza mubvunzo iwoyo. Vakati ndinokwanisa kutongoenda because hati ndinayo but picture yatotaridza ndiri paairport. Isusu ndikatovabvunza kuti kubva muchisvikanzini kuti ndite application ndiyaito nditi ita so kudai funga ndandiwani visa here. Pakabuda visa ngatomudza kuti visa rabuda. Ndikatomudza kuti ndakokwira. Asvike kuzvino apinda offline. Saka kana ndiwo pakadaro kwakadaro nyengo chaenda here naisumi. Uchati tukutuku chiinda here watombodzivira utopowa ko signal. Uchiri kuairport kuti usauye pano. Ungazokuenda aukuendi. Saka ka aripo here guys anodawo kuvabatsira ndibate ku WhatsApp. Ndikupe namba. Totaura tese tiripo tiri tiwaonesane nababa ava kuti kuti mangwanawo pakaitikawo anything. Hanzi ngavaende kuYMS. Vanogoenda sei vasingakuzivi naye vasikana vede musadaro. Imi chiuyai kuseri mutiudze kuti tipe namba ndokupa namba motaura navo muva direct kokuenda. Mukangoti endai kwakati munhu akati kutogara paairport kusatoziva kokuenda. Animaona. Saka mukauya kuseri ndikakupa iwo namba mukataura navo kuti chikwirai apa muri mukunyoyo kuchikwirai train kana kuti ndege muinde kwakati kwakachipa vanogona kutangira wo ipapo. Mu BNB ndo mavakabhuka madeko ndo mavakavata vari kuti kunodhura ku New York. Vari kuti zvikunodhura avangambo mari yavana yenga tozoperera mukubhuka. Ivo vari kudochunga zvekutsvaga room. Pamwe vakawana room zvavo vakabhadhara room zvingaita nani. Aifunga kuti havauyi. But vakangozva zvotoita visa ndiyakangoona kuti munhu akutouya. Nai yakavharangovavharirira vachiri kuzimbabwe kuafrica. Pamwe kwedu vakatovharirwawo kudai vakatongoti ndoindi. Ameno ndutaura zvandudza. Pamwe munhu akatovavharira foni vachiri kuSA vakangoti ndinozviona ndakumberi. Munozivawo tinozviita kana chida kuenda kunzvimbo mazimba tinozviita kuti foni yendinoona daviko wozonyatsokuona kuti yaita. Bandizivi nditaura zvavataura vati New York is expensive. Saka pamwe kudai vakaudziwawo vachiri kuAfrica kuti vakadzimurwa foni pamwe vakangozvidza kuti moziziva kana tiri kuZimbabwe handimoziva. Tichiudziwa hanzi come kuseri New York is expensive, people commute from New Jersey. No problem. Yaitete yaimuvabatsire kana vakubatsirwa nasisi vangu ava that means vapinda machena. Kana vakubatsirwa nasisi vangu ava kureva kuti zvavo zvatoita. Vanhu vaindisei kana kuchechi. Tetisha kana mune munhu wemurume wamunoziva kuchechi vaindisei ikoko kuchechi. Kune munhu wekuchechi vanogara ikoko. Hi praise. Thank you very much. Merry Christmas. He is able to make a call. I can give him a number to get help. Yes, bring them kuseri. Unza ina chasha tivape vakwanise kuti vaite saizvozvo. Hanzi kana vachida asylum then vanoenda direct kucamp. I think vanoda kutoudziwa chitovaudzai uyai vanokwanisa kuvabatsira guys chiya ndikupe namba mutaure navo. Ndio ina ndoziva kuti zvinoitwa sezvama asylum. Imi ndimi munokwanisa kuvabatsira chitouya henyu mutaure navo. Inangu handitozivi kuti zvinofambisa pamwe vatofunga kuti ndikaroja ndozotsvaga asylum. Pamwe ndomu kana utofunga kuti vakusvitopinda mukembo macho mahara havatoziviwo. Handimaona. Pamwe vakatoitikita nharo vachiudziwa vari kuAfrica guys. Vanhu vakaenda vakaita nharo tiri kuAfrica paitai udziwa hedu tichiudziwa kunzi kuUK kwamuda kuya it's not as easy as what. Vanhu tikaita nharo tikatozvionera inhema muriko sei nemadzenyu unozoti wanyatsa kupinda unyatsokuona kuti nhai wedu wejesu wangu kuti uchazouya uchidaro kuti medu wekadi vanhu vaya vakambotaura hazvichatauriki guys wakungotsva urimo mumboto. Oh guys unenge ungotsva urimo mumboto. Iwe uchiudza kunzi hakuna Christmas guys, hakuna social life. Zvinokuti ndomboplaiti mharaikani ari muda kusadoni musoro unoita bhinya uchishaya mungu wekuruka musoro kana anokuruka wacho because munhu anongomainda unoita depression nokuti hakuna zvakuenda kumba kweshamwari. Muti zvasingataugere guys. Team UK yaitiudza hey garai kokuright kwafa kwamuka kwani zvinaro nema vari kuorera mari havasi kuda kuti tiorerewo mari chiuya kuno unyatsokuona kuti jesidombo kana usina mhuri ndofunga ndiri unoita depression chaiyo. Usina mhuri yako unotopinda mudepression chaiyo straight away. Hanzi namachuma takazviitwa kuUK nehama chaiyo but now they are jealous of my life. Kune kazhinji kacho unenge watovampa blessing. Hanzi tsviramo simba rashe unozotsviramo kunyatsokuona kuti hapasisina turning back totongoita zviripo asi
unenge uchigwadziwa uchiti ndakazviita hangu ndakaita ukatasara the kids net dziri happy iwewe si happy kuti ndodini kuti kugarira vanhu ivava zvondodini kutuma kuti aite musvasi vanokudzira kuti application zvoshova changu hanzi kisimisi musango zvekrisimasi yakutopera kaizvo zvekrisimasi vakatogara paairport vakangofanana nesisi kutodrive zvedu tichienda watokuenda no destination amene watokuenda ko animona yatongopera kisimasi 1 day hanzi vana neutsinye vanozati kumusha kwakaoma mheno wangu ini ndongonasati kuoma kwezvinhu kumusha kwakaomera vanhu vakatiza vakaenda kudiaspora paya murikuona takanotanga kuita life dzedu kudiaspora ende kudiaspora kumwe zvakatifambira zvakatitira ndo chokwadi chaiko chaiko vakashingirira kusara vari paground kumba ukauko chokwadi mukaenda paband thank you sumi mukaenda paground ka kuzimbabwe vanhu vari tunhu twavo vanhu vari kudla mari ndo chokwadi dola havari koshesi dola rero unobva naro wakabata kuamerica kana kuti raunopiwa kubuild change riya kuno kuku uchienda naro kuafrica riri nyuwani riya ukasvika paground kuzimbabwe ko ndopa unonyatsa kuona kuti dola harina basa guys harina basa vakaita kurirembedza guys harina kana basa kuriridzisa kushayiwa value wesona kuti ya vanhu vane mari dzavo kwanzi mimuri happy inini ndiniti kutosviramo asi ndikatisa kids ndizangu dziri happy baba chaivo ndodoona kuti vari happy inini ndoga ndiringosviramo ndiri 1 kuti nyaya yekuti ndandajera ndikabuda ndikanangana papa ndobuda ndakamanyanya papa ndobuda hakuchina saka ndiringosviramo ufunge simba racho chokwadi chakanaka pamberi pamwari but vamwe vese ava very happy inini ndingosviramo kuda pamwe zvichahopera hatisi amen ndogara ndichitowadzi vari pa kuti ndiringosviramo vediwe asi ndogodii amen kuzimbabwe kuvanhu vari kufara vari kutova ameno guys konziyo ndeipi inbox ndiwini muna wina aripo atowina aripo ndanonga atowina agona cheko atanga kugona ighost because ndatarisa time ndatanga kuposta 1 hour and some minutes pana ndichangoposta ighost but ighost manje saka ndazotsvaga atevera wacho chitundi yawina song yanga chinzi the power of love dolari riko kumusha chitanga chawo kwayani chitanga chaoma dolari riko ndakariona pana kanda Zimbabwe ndakaita kurijiswa ndakambosangana newe uri kusangana nemama mafanzi ako ka mafanzi ako aya ari kutokuona kutokufarira ka ndakariwanika 50 kaini akutoti $50 is smell ini ndikuda kutomuti ndimuti chitenga drink zvikanzi oi $50 ina munotenga lunch apo unoperegwa ndopanyatsokuona kuti ya vanhu vane mari apa ndakamira pepaka ndikutoti saka uri kusvika dzino mota yangu iyo ari kunongedza mota ndikudai so ndikuona ari kutofamba nendikiri yanga richikomotekeya but akane mota zvino ndikati saka kumusha uko vanhu vane mari ndochokwadi vanhu vakasara kuzimbabwe vakashingirira paya varimo tasemone kwanzi ghost aiwa ighost atouyi because ighost anikasada kutosikamwa hatombouyi ighost hatombouyi nokuti inenge riri ghost saka guys nangu ndakuenda ndangotega nditaure nana kune vanhu vatouya kuseri at least ndivape nhamba dzablas vataure nablas vedu kuseri kwanzi sitatotama munowana sipo nangu kwamagodhoni mukwamagodhoni kana tikangowana musipo makatama chakaipa chisi pamba topaziva tongopinda togara nai tingatosira chizvinetsa kuti kwai ani mukuru wezvinyawu amene mukuru wezvinyawu hapo pamba pake wainta tinongopinda katozvigarira pamba pacho ipapo handiti mai ariko kana imi mukashekwa zvenyu kana mai achingovekwa kana chakamboipa munongwana chakakondinya nelife kwanzi ivene mhuri yako otherwise depression Clara ndakazviona ndozvifunga kuti nini kana chifila soka ndine mhuri ko kana munhu asina mhuri ari 1 anoita sei ndio pananyatsokuona kuti depression iriko titsiriwa vanhu vari kukanganisika nedepression vanhu vakawanda ku-UK kunokuva kurarama nedepression chaiyo vakurarama nedepression vakawanda but akaitaura kuti ndine depression handiti nenyaya yekuti ndovahwisisawo futi vanhu vekuafrica because time yanda ndiriko kuafrica sandanyatsa kuva exposed kuzvinhu izvi ndaitoti munhu akati depression ndoti kupenga kao kugwara njere kungoda kushandisa wedhiri chirungu kuti depression kungotaura kuti ndaakupenga ndozvandaitozviudza kutara choka guys sometimes kureurura kwakanaka ini nditozvireurura nechemwoyo ndaibva ndaisazotaura hangu pari nechemwoyo
depression yekuita sei chicho depression kuda atizvisishana depression isu kungotaura kuti ndakumhanya mubani pfungwa dzakumhanya dikikiri dzakumhanya bani ndichemwoyo ngonyarara but now wave neexposure kudai wakunyatsoziva kuti chinonzi depression zvakatosiyana kumhanya bani nedepression and otozonyatsokuona kuti otozonyatsokuona kuti vanhu vekuafrica chaivo diaspora mukaita vafanisi kuno kuafrica manyama haichokwadi kutozonyatsokuona kuti vanhu vekuafrica vachitaura izvo haisi mhosva yavo vanenge vasati vanyatsokuzvizivawo saka haisi zvakafanana nepaipa patanga tiri kuafrica guys indegai nditokonfesa zvangu guys handidi kupinda 2025 guys ndakatakura zvinhu zvandisina kukonfesa pano nefungwa nemuromo wangu tichazoita hedu life yacho iyoyo kana zvakanaka tichinyatsofara tichikagara pasi inonzi chii pandanga ndiri kuafrica guys pataingowa vamwe vachingodzara zvokuti dzimba dzekansuru taitoti tikatokana nekodi yekudiaspora tototi hai bvaiwe uri kugara muimba yekansuru bva apa ndoiziva here imba yekansuru handiizivi ndaiziva chi chinonzi imba yekansuru handiizivi picture yezvaitaugwa nevanhu vari kuno diaspora vachitukana paya taitofunga kuti imba yekukansuruka imba yakafanana neyekumatapi ndozvataitofunga kuti zvakaita kumatapi kumagaba handitika kumajubeki kakumutapa ndo zvakaita dzimba idzi ndaigoziva kuti dzimba idzi dzinotori chirungu naimi guys regai didurure ndaigoziva kuti dzimba idzi dzinotori chirungu guys taikokuvakira kakusaziva kungavakira kungowa kuvamwe twai kanseofuleti nesu tatoti hai bvaiwe takaonogara kanseofuleti kunge ndozviziva tazopinda munoda kuti chititaridzai dzimba dzekansuru unodohwa kunyara guys unohwa kunyara nekuda uchiziva munhu waiva waiudza unopinda unoti aiwe sori paya ndakazoona imba yekanzuru kuti imba ikaita sei idzimba kwadzo guys dzimba vanhu vaiva ndevakatogarika manje vanogara mudzimba dzekanzuru because itori imba ine furi zvese imba yekuti ukapinda mukati unotozviramba everything dzakatonaka kutodarika dzimba dzatotogara isu dzinotobhadhakwa mari ndanobvira ma1.2 vai handichimaona inotove imba yakanaka kudarika dzatotogara isu vamwe nditori nemainstitutu chaiwo mumba imomo the only difference chete ndekungoti imba yekuti akangopiwa necancel ndo the only difference chete inenge iripo mona ndo the only difference chete inenge iripo yekuti ende kucancel ukange achitobhadhara rendi shoma than zatinobhadhara isu takubhadhara kakune varidzi vedzimba animona iye anenge achibhadhara kucancel straight saka zvinhu zvakatochipa ndoona machitobhadhara na 300 3 bedroom to 4 bedroom house yauri kubhadhara 1.2 1.3 handi mazvona kwanzi diaspora is not for the faint hearted almost everyone aishanda naye aine mapirisi anxiety depression nemaragadu marakachita mhomwe natacha kuti aigoziva taitoti tikuhakira iyo nyaya kuhakira iyi tangohwawo kuti katikati ndezvekati utsa yake hauna iwe kanzuru tagoziva kuti kanza chitoto chirungu kuno ndotoidawo imba yekanzuru naye hakuna wanemba yekanzuru andipewo ndorenda nekuti nderendi ndinenge yakati chipei hakuna werane yekansuru Angela ndobva inini born and bred kumkoba pa6 paya pa6 chaipo pa6 hanzi mandi ndati story yangu yedepression ndichauya nayo kwanzi dzimwe dzekanzura dzitewo inangu handizivi dzisingaiti dzandakaona ini ndakaona dzakanga dzakanaka ndinoda runyararo pandakavhunza ndikaita tezo dzimba dzakandinakira ndakatopinda mukati dzimba mune dzimba munoona ndotozongara dzimba dzekanzura dzakanaka mukati everything is there so I was shocked kuti painzi dzimba dzekanzura vanhu vanorevei handizivi hangu kana kune dzimwe dzakuti hadziti dzinenge dzakaita sei handizizivi ndoda kutaura dzandakaona handidi kutaura zvandisingazivi ndoda kutaura zvandakaona kana kune dzimwewo dzirikowo dzandisingazivi Merry Christmas maigiwa handizivi wangu kwai ndoda runyararo kwai dzakasiyana kwai kune dzimwe dzisingaiti ina asandadziona idzodzo asandadziona indosa dzandakapinda mukati dzitori dzimba ndotoitsvakawo dzakadaro ndotoidawo kana mune hanayo kundiredzisawo ndibhadharawo kana 700 mutipi kandimaona ndibhadhara kangu kana 700 nekuti vanenge vachibhadhara mari shoma hanzi ndobva ku14 pa14 apa ndokwamara ndimwe chete. Thank you Rumbi. So guys, nyaya depression is real. I will come and share my story ye depression in China. Ndakamboitaura asi ndoda kuidzokorodza. Musi wa 31 toda kudurura tichipinda mu new year. Tinenge tichidurura guys.
tichipinda tichidurura nangu handiri kupinda 2025 ndakabatira anyone chigumbu kana kuti ndichidzokera kumasure. I'll move forward. Kana kuti ndine wandakatadzirawo akandibatira chigumbu. Ayo izvozvo handisi kuda. Ndoda kupinda 2025 ndakachena. Ndoda kutanga kuita mistakes na 2025. Ndoda kutanga kuporonga 2025. Handidi kupinda nezvinhu zva 2024 muna 2025. Kana Mwari vanditendera kuti ndipinde 2025. Ndoda kupinda ndakachena. Saka ndichake ndichidurura. Handika vamwe vachidururawo. Handiti. Saka ndichida kuti ini depression ndakazoiona. Ndakaipinda. Ndandisingaizivi. Ndikazozvibvunza kuti saka zvandaimbofunga kuti depression kumhanya bani, saka pandiri kumhanya bani here apa. Ndikazozvibvunza saka ndiri kumhanya bani here. Kumhanya bani here apa. Ndikaona kuti no, handisi kumhanya bani. Pozibvunza zvandiri kuita. It's just that kuti mumamudzi anga achinja, malefu zvese zvanga zvangove fani so kwakusire kupenga. Yes, sabirthday Natasha, wanga singazivi. Saka tichazoshiya zvedu. But anyway, ndafara hangu kuti baba vaya vavakuwana yopu. Kana vanzirana tete chaivo ngavauye tivabatsire vanobatsirikana. I'll just give you a feedback yekuti vawana here yopu zvafamba sei, vazoita sei kuti tizivewo zvakare nepavanenge vaenda semunhu ari foreign land. Kusina wava munhu wanoziva ndiye wavafarira foreign. Handiti maona. Kwai isu gore rinouya semanagement hatisi kuzonyora mastatement esori. Kwanzi isu gore rinouya semanagement hatisi kuzonyora mastatement. Muchanyora mastatement esori ko tiri vanhu venyama kamanagement. Munombopotsa kutaura munhu wese munhu wenyama womana. Ndio mistake yatinoita yekuti we expect some people kuti ngavarambe vari simbi. Kana munhu asinganyara dairi ongonzi napa wakanyarira chitebhoza udaire. Munhu wenyama kama guys. Unosvika pakuti one day unofuma wakaputika. Andiona wakaputika zvototi management ndezvayo izvo zvikanimboburitsa zvipapa ndidurure ndichene wodurura management uya yobva yakugarira neko yokuzoti wataurira chizvo wataura wazvinyorere izvo wanyora you know. So those kind of things are there. And imongotozoexpect kuti tichatoita mistakes asi muchange muchingotiwo sorry tichinda asiwo tinenge tichida kuzama kuti hatidi kuita mistakes. Tinenge tichizviudza kuti hatisi kuda kuita mistakes, hatisi kuda. The reason why ndichazouya ndichitaura kuti 2025 kune vakawanda vatichapedza kupinda navo 2025 vachange vasingasationi, not because we hate them anditika kana kuti we don't love them, no, but there are people that we are supposed to love from afar. Anditika ini ndofanira kuvadira kure, ivo ndidira kure. Yes, right now they are still seeing me anditika page vari kuriona, but ndakadecide that 31 nditori nelist I will block 31 ndichabloka. Blocking guys, ukaona usingasandioni ndoda kuti musazvitore personal. Anditika it's not personal. I am trying to be a better person. So for me to try and be a better version of who I was 2024, zvimwe zvinhu zvinonditrigger I have to block. Antimaona kana Bible charinoti kana ruoko ruchikutadza kupinda denga rugure upinde ne1. Saka kune vandichagura anditika vamwe vandaiseka navo, vamwe vandaidi ndichifunga kuti tikuseka tese. Munoziva panaitika incident guys, ndopa unonyatsokuona kuti okay taiseka taifara, but uyu munhu uyu statement iri roongoramba ungodzokorodza asisirire kuti taiseka taifara ukwakuda kuti ramba inyaya irambe ichingodzokodza chingota. Regai ndikupe example semunhu ari kudurura. Mira ndikupe example apa totofamba katichena. Pane pakaitika nyaya yakabuda nyaya yemathreesome. Pabuda nyaya yemathreesome nyaya taitaura yapera nditi munhu waunoti ndewako yataurwa pasocial media yanditika kandizivi guys maybe ndibatsirei ndiri wrong. Munhu waunoti munhu anenge achiti sisemeni ndevangu ndoseka naye uri kumuona every second achingoti papage pake nyaya yemathreesome kumathreesome guys papage pake. Maybe ndiri wrong guys, ndimbondibatsiraiwo. How do you see that? How do you munozvitora ndongoti inini ndimi munozvitora sei? Guys, network iri kuita ichitiza. So munhu ari kufamba network ita ichitiza. Ayo ndoda kubvunza ayo guys, kana ndiri wrong kachimbondiudza kuti ndiri wrong. Munozvitora sei guys? Toti intention yake iri right here. Intention yemunhu inenge iri right here. Ngataura chokwadi guys. Intention yemunhu inenge iri right here. Pindura itinzwe. Pindura itinzwe.
intention inenge iri right here. Hi Chiedza, how are you? Merry Christmas Chiedza. Merry Christmas. Today is my birthday Chiedza. Ewa, pindurai kabe, musaseka guys. Musaseka. Pindurai, that intention inenge iri right here. Pindurai. Again, to compare example. Mira ndishandise Chiedza as an example. Kimushu. And it Tongoti. Paita munhu ari kutukana na Kim. And it somebody is exchanging words na Kim. Then this person otuka Kim kuti zihure. Antika zihure. Animona. Then inini I call myself munhu wa Kim. Not Kim don't farra munhu wangu. Kim sees me now on my platform. Every day nyaya yapera ndishingonyora kuti kona iminyaya kunzi Kim ihure makaiona sei. Aha, apa nyaya kunzi Kim ihure ndichingonyora pa platform pangu. Nyaya yakapera. Ndinenge ndiri munhu ari right here. Ndiri munhu wa Kim here kana kuti ndiri nyoka yakawandira.